muchinjiko pane upenyu Jesu atinditarise pasine pfuma ngezvenhando pamberi ndoona zvakanaka mune upenyu mukutarisa muchinjiko Jesu, iye akanyemwerera kuti ava mumatambudzo muchinjiko unondisimbisa mune upenyu mukutarisa muchinjiko Mchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputika panosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kwaziwa ivane vamwari ndinokwasemo semsara Jesu amen. Frank chimbomira mbichana apa usarekodha apa ndafara mukati mezora nhasi ndakaona nezuro asi ndazoona zvakare nhasi ndoda kutenda ndaona Dr. Zimunya. God bless you mama, Mwari akuitire zvakanaka ukomborerei. Dr. Zimunya vakandidzidzisa course kuchikoro yedenomination accounting. God bless you mama, Mwari akukomborerei akuitire zvakanaka. We can go ahead. Kwazivai vanhu vaMwari. Tione vaenzi vauya mukati mezora nhasi. Vatanga kuuya pamusangano mukati mezora nhasi mudzai maoko ndikuonei vaenzi. Sangano munoti kudii? Tione vaenzi vakanga vachiuya musangano kubva pawakatanga. Chingosimudzai maoko. Sangano munoti kudii? Toda kutenda Mwari nemhaka yenyasha dzake mukati memusangano uno. Tinotenda zvikuru nemhaka yaMwari akanga ari pakati pedu. Donzo remusangano uno nderekuti tiri kuparidza kuti Jesu anoponesa. Ende donzo raMwari mukati menzvimbo ino nemukati menyika ino, Mwari ari pabusiness rekudzorera vanhu kuti vadzokere pakufanana naMwari. Saka vhangeri kana rotaurwa, ndiMwari ari pabusiness rake rekudzorera mutadzi kuti abude muzviwi auye mukurarama kwaMwari. Saka mukati memangwananano musoro wenyaya unotiwo chishamiso
chemunhu wepaCalvary. Amen. Chishamiso chemunhu wepaCalvary. Munoziva hakuna chinhu chinofadza pastor sekuti wapeyerwa netariro hausisina pekutangira wozoona tariro youya iwanga wapererwa netariro. Patakadzidza mukati mebhuku raGenesis chapter 3 takaona kutipo pastor Mwari paakapa Adhamu mutemo anomuti Adhamu ukadya muti wekuziva zvakane zvakaipa uchafa zviro kwazvo. Saka munhu paakatadza aifana kufa. Saka Adhamu anoti paanotarira Eve obva atiye Eve adya. Saka nemhaka yekuti Eve zvaadya kudai Eve akutofana kufa. Saka zviri nani nditiseye semfeti yake neyangu neniwo regai ndifewo. But pastor chinondishamisa vachingopedza kudya vakaona vasina kusimira. After ona vasina kusimira Mwari ndo paanouya madekwana kotonhorera oti Adhamu uripi? Nyasha dzaMwari haamuripi here chechi yaMwari. Vanhu vazhinji vanotiwo the God anoonekwa kuOld Testament haasi Mwari ane nyasha. But tiri kuona kuti pana Genesis richitanga tiri kuona nyasha dzaMwari dzichiuya kuna Adhamu. Paaifana kufa Mwari anotiye nyasha dzangu Adhamu dzakakuringana. Where are you Adhamu? Come on. Mai pamunonyura mukati mechiwi nyasha dzaMwari dzinoramba dzichikuteverai. Chiwi ndo chinoseparata munhu naMwari. Asi Mwari anotira by all means kuti arikonsaile munhu kubva muzviwi zvinomuparadzanisa iye naMwari. Saka pachapter 3 yaGenesis tinoona nyasha dzaMwari kuna Adhamu. Adhamu atadza Mwari anomutevera oti Adhamu uripi? Adhamu obva ati Mwari mukadzi wamakandipa. Mukadzi obva ati nyoka yakati inini ndikadya ndichaita seizvi. Nyoka yakandifurira. But pachapter 3 pavhesi ya15 pastor paona semunge tariro yapera pano zvinorehwa Bible noti kudi pastor. Verse 15. Verse 15. Ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi. Ndichaisa ruvengo pakati pako nemudzimai. Napakati porudzi rwako norudzi rwake. Nepakati perudzi rwako nerudzi rwako. Uchapwanya musoro wako. Uchapwanya musoro. Newe uchapwanya chitsitsinho charwo. Newe uchapwanya chitsitsinho charwo. Titedzero chechi yaMwari. Saka panapa Bible pariri kutaura after Adam atadza hope pasisina pachapter 3 pavhesi 15 figuratively Mwari aniwapromisa the promised Messiah kuti kunyangwe munhu watadza asi zvandichaita ndezvekuti inini ndichamutsa ruvengo pakati pako iwe naSatani. Asi zvichaitika pasi ndezvizvi iwe uchapwanya musoro wenyoka. Saka Mwari ari kuti kuna Adhamu naEve kunyangwe matadza but pachine tariro yekutiyo Satani uchapwanywa zvakare akasazoonekwa zvakare. Tiri tese here chechi yaMwari kuti don't worry shamwari. Ndinoziva kuti watadza but Mwari munyasha dzake because Mwari anoziva zviri kuseri kwenguva, nguva isati even yavapo. Ndo paanogadzira zano reruponeso. Saka zano reruponeso anounzwa naMwari pachapter 3 pavhesi ya15. Saka zvinonzizvo Mwari anobva dhiraivha obva achibuda imuno. Verse 17 notiyo nemhaka yekuti wakateerera izwi romukadzi nyika yatukwa nemhaka yako. Pane macases avanopiwa, pane macases anopiwa Adhamu, pane macases anopiwa Eve, pane macases even anopiwa nyoka zvakare. Zvikanzi everything changed. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti mutemo waMwari hauchinji.
Ukaverenga vaRoma chapter 6 verse 23. Inotiyo, for the wages of sin is death. Saka mutemo waitiwo nemhaka kuti Adamu atadza. Adamu anofana kufa. Nyasha dzamwari dzoti idzo. Hongu Adamu anofana kufa, but Adamu anofana zvakare kurarama. Saka mutaona kuti Mwari ndo paanonza zano reriponeso. Otiwo panapa, instead yekuti munhu afe, tichasubstituta munhu nemhuka. Saka kubva kuOld Testament mukadzidza bhuku raJob rakaiswa kusiko, mukadzidza vanoita theology. Ibhuku rinonyorwa munguva even also munhu after atadza, rinopinda pakati nepakati pebhuku raGenesis ipapapo. Saka mukadzidza after Satan abva kudenga, pane murume akararama munguva great controversy yawapo. Job chapter 1 verse 1 pasi inoti kudii? Verse 1. Kwakanga kuno munhu panyika yeUzi. Panga pane munhu panyika yeUzi ainzi Jobho. Vainzi Jobho. Munhu uyu akanga akakwana akarurama. Akanga akakwana akarurama. Aitya Mwari. Aitya Mwari. Achinzvenga zvakaipa. Achinzvenga zvakaipa. Iye wakabereka vanakomana nevanasikana. Ndobva abereka vanakomana nevanasikana. Uye pfuma yake yakasvika makwai ane zviuru zvinomwe. Aha, verse 5 pastor. Verse 5. Verse 5. Zvino kana mazuva ekutamba kwava apera. Saka waiti kana waigona kunotamba woita mapati. Jobho aituma nhume kuvadana vanatswe. Jobho aituma nhume kuti avadane kuti vanatswe. Zvino iye ndokumuka mangwanani. Ndokupisira zvipiriso zvinopiswa. Ndokupirisa zvipiriso zvinopiriswa. Zvaivaringana vose. Ya. Nokuti Jobho akanga ati, zvimwe vanakomana vangu vakatadza vakashora Mwari pamwoyo yavo. Jobho aisidaro nguva dzose. Saka Jobho aisidaro nguva dzose. Saka tiri kuona kuti kuOld Testament vanhu vakararama vana Jobho vaiti kana vana vawoenda kunotamba, voti zvimwe vana panga vari kupati vatadzira Mwari. So in order kuti vachenese kana kuti vachenurwe, tinofana kupirisa zvipiriso zvemwana umwe neumwe. Every child, Job aimeka sure kuti ampirisa zviwi ampirisa zvipiriso nemhaka yei kuti zviwi zvevana zviregeregwe. Amuri pere chechi yaMwari. Saka fura kubva kuOld Testament patinosvika pana Job, tinoona kuti vhesi tanachi Job aiva munhu akarurama, ainzvenga zvakaipa, but aizoti in case vana vangu watadza, chiregai ndichifume mangwanani ndipirise zvipiriso. Nemhaka yei, kana munhu atadza, mutemo waMwari, justice dzaMwari dzaiti munhu anofana kufa. At the same time, mercy dzaMwari titi munhu anofana kurarama. Saka vanhu vaisangana pakati. Mwari nobva ati, vakomana ngatisangane pakati. Iwe watadza asi uda kurarama, also uda kukusevha. Saka iwewe uchaita effort yako, ini ndichaitawo effort yangu. Saka kana uchinge watadza, unofana kuuya negwai. Wauya negwai, ucharuya ndiwe omene wakararama kubva kuOld Testament. Before the sanctuary, vaitopirisa vamene vari voga. Nemhaka yei, Mwari aida kuvaratidza kuti chiwi munhu waMwari chine makosti akanyanya. Chiwi chine mubhadharo. Uri pere shamwari? Saka even vana Adamu pavakadzingwa, vaingoya pagarden padoo, pagedhi shamwari, wosvika wotanga kupirisa zvipiriso. Mombe, hwai, zvichienderana nemunhu nechiwi chako. Saka pachapter 4 yaGenesis, sati tamusangana naJob, tinoona even Abel naCain. Abel anouya achipirisa zviwi, achipirisa zvipiriso kuti aregererwe zviwi nekutenda Mwari. Ndo paanozorewa paya naCain. Saka itsika pastor yakararamiwa nevanhu vekuOld Testament. But wese pastor pavakanga vachirarama,
they were waiting for the promised Messiah. Yeah. Kuti tinoziva kuti je Mwari akatipromisa kuti izo pane munhu achabarwa iyeye ndiye achatidzikinura kubva kumwiri wezviwi. Ini vanhu vaMwari, mombe dzedu nemakwai zvapera, asi takangomirira pana Mesaya unouya. Come on. Saka pastor, mukadzidza Bhaibheri, Yeah. Mwari anomeka sure kuti aregerera vanhu zviwi. Yes. But mukuregererwa kwezviwi, munhu chaiye aisafa. Sure. Nyasha justice dzaMwari paiti pafiwa hapo, Yeah. asi hasi munhu afa. Pane kachitsotsi kamuri kuti tamba. Yeah. Ropa radeuka, Yeah. asi harisi rahuse. Saka Mwari ane zvaanodemonstrata kuna Abraham. PaChapter 22 yaGenesis, chinoitika mufundisi. Werengai. 22 verse 1. Fambe mufundisi time. Genesis chapter 22. Yeah. Genesis 22. Verse 1. Verse 1. Yeah. Shure kwaizvozvo, Yeah. Mwari akaedza Abrahamu akati kwaari. Saka pastor mukadzidza nhoroondo yaAbraham inokudza kuti akagara nguva refu akanga asina mwana. Kusvika one day Mwari amusanyira oti nenguva ino sekutaura kwandaita uchava nemwana. Zvinonzi Sara akaseka. Zvikanzi Sara waseka, zvikanzi handina. Zvikanzi ndoziva kuti waseka. Zvikanzi asi nenguva inoi, mark my words, uchava nemwana. Saka vakagara nguva refu vasina mwana. Vasina mwana kudaro, ndo pavanozoitawo Isaac. Asi mushure mekunge vaita Isaac, Sara anoti kuna Abraham, shamwari, chidzidzo chaMwari chaakataura handioni chichiitika. Yeah. But zvinonzi Mwari aingoti kuna Abraham, shamwari tarisa panze. Abraham obva abuda panze, Yeah. obva atarisa nyeredzi. Onzi shamwari, remember the promise. Sema wandiro akaita nyeredzi, ndo mawandiro zvakare achaita vana vako. Sara oti, ehe, Mwari akataura. Asi ini tsoro yacho hasandaibata. Yeah. Saka zvaungaita iwo, chitora Haga awe mudzimai wake. Ambo upinde maari akuitire mwana. Hanzi saka Abraham anotoita before Isaac anoita Ishmael. Yeah. Saka aita Ishmael, pane zvinoitika. Zvinoshure kwazvo chitakaitika, pastor. Akati Abrahamu iye akati, ndiri pano hangu. Yeah. Akati zvinotora mwanakomana wako. Aha. Mwanakomana wako mumwe chete waunoda. Aha. Isaka. Aha. Uende kunyika yeMoria umuite chibayiro Aha. chinopiswa. Mirai pastor. Vhesi iri kubuditsa pachena kuti Yes. yakanga isiri tsika yaMwari yekuti anosacrifice vanhu. Sure. Muri chechi yaMwari. Yes. But Mwari kune zano reriponeso raida kubuditsa pamhuri yaAbraham. Yes. Anobva atiye, vhesi inotanga ichitiyo, shure kwaizvozvi Mwari anotiye, tora mwanakomana wako waunodisisa. Bhaibheri haridi kuverenga uchimhanya. Yeah. Ukaverenga bhuku rinonzi Patriarchs and Prophets rinotiro, Abraham paanoudzwa nyaya iyi, hanzi hanya yake inorova. Oti nhai Mwari, matizvesiwa Isaac here, kana kuti pane umwe wandingangopa kuti aite. Yeah. Zvikanzi Mwari haana kudzoka achiti ehe ndati Isaac. Hanzi anodzokera panzvimbo yesangana naMwari oti nhai Mwari, ndakamira pano pamuti, pamwe muchachinja nyaya. Zvikanzi na Mwari haana kudzoka ende Mwari haana kuapiya. Akangoramba akati ndati Isaac. Yeah. Mukufunga kwangu ndofunga kuti dzakamboti Ishmael. Ishmael ndakandomuda mwana wangu. Bandona kuti Mwari anotiye, ndinoti Isaac. Saka hanzi ati Isaac, hanzi Abraham ndopanotipo, ndoudza Sara here kana ndorega kumuudza. Zvikanzi Abraham anoti ndikaudza mbuya Sara ka nepawari apa vanogona kudonha nestress wakafa. Zviri nani nditore Isaac tiri 2 nevana ndatoenda. Zvinonzi vanofuma mangwanani. Kumuka mangwanani paHebrew culture zvinoratidza kurevesa. Yeah. Saka ukaona muri munhu anomuka kuma 10:9 uchinamata, pane kakuleka kari kuita kurevesa pakunamata kwako.
ndobva atenga kufamba. Hanzi zvakaita Mwari pastor paiswi. Yeah. Hanzi Mwari akameka sure kuti afambisa Abraham Come on. nekwaigara mahidheni. Saka mahidheni zvaaita basa rawo, Yeah. aitya zvikarema, aipirisa futi wana. Hanzi saka Abraham achiona that vision, anoti wakomana, ndiko here kamupisiro kandichaitawo Isaac. Apa akanga ari Satani, akanga achirwisa zano raMwari. Yeah. Nemhaka yekuti pastori yaIsaac panombuda zano raMwari iri between Kristu nesangano rake. Sure. Saka hanzi vanoti wafamba. Hanzi Abraham anati kuti nhai Mwari, hamusati machinja here pfungwa dzenyu? Yeah. Mwari oti haana kupindura. Mwari akaramba akanyarara. Hanzi wakafamba a 3 days journey ndobva wasvika pagomo raMwari rinoAmoria. Hanzi wachiti wasvika pagomo. Hanzi Abraham ndo panoti wakomana, waranda, chisarai pano. Yes. Ini nemupfana tichamboenda kunonamata. Amuripo here chechi yaMwari? Yeah. Saka kunamata kwekuOld Testament kwanga kuri kwekupirisa zviwi, kwanga kuri kupisa zvipiriso mani kuti zviwi zviregeregwe. Yeah. Saka hanzi pastor nemunyori, Abrahamu paakangofamba kutanga musi wekutanga achisimuka, paakasvika pazuva rechi3, Yeah. Abraham, Isaac akanga atofa, Isaac akanga atomuka. Yeah. Hamuna chamanzi wanhu waMwari. Saka paakati step 1 achiti Isaac handei, Isaac was already dead. Yeah. Denga rakati Isaac watofa. Yeah. Nemhaka yei kutenda kubvuma kuti kana Mwari achinge ataura, action yauchaita after Mwari ataura, kunyange ukazozviita, Mwari anorekodha semunhu akazviita. Unoziva pamuri kuvaka chechi, kune umwe munhu anoti Mwari mukandikumbura ndikawana mari, tida kuisa ceiling yese ndiri 1. Yeah. Hanzi kunyange zvikazoramba asi zvichibva pamwoyo unorevesa, Mwari anorekodha sekuti makaisa ceiling. Tiri tese here chechi yaMwari? Yes. Saka pawanosvika pazuva rachitanhatu rechi3 ndo pawanosvika paMount Moriah. Wasvika paMount Moriah pazuva rechi3, Yes. Isaac was raised from the dead. Sezvatinoona kuti Jesu anofa musi weFriday, oti Friday afa, oti Saturday afa, oti Sunday ndo pakamuka Jesu pamuchinjiko. Saka 3 days journey yakapinda Abraham naIsaac yaingobuditsa muchinjiko vakanga uchazoroverwa muponesi wedu, uchiratidza pachena kuponeswa kuchaitwa vanhu naMwari. Yes. Saka paunosvika hanzi Isaac anoti, chandinoziva pakupirisa baba, Yes. ndechekuti huni tinadzo, mechisi tinawo, ko gwayana rechibayiro riripi? Hanzi Abraham, this statement rakamubaya pamwoyo. Hanzi ndo paanoti God himself shall provide the lamb. Yes. Muripo here chechi yaMwari? God himself shall provide the lamb. Hanzi paanodaro anonge ane pfungwa yekutiyo, Yeah. kunyange iwewe Isaac ukafa, nemhaka yekuti ndakakupiwa naMwari wachembera, Mwari anogona kukumutsa even kubva kune wakafa. Hanzi ndopaunozoonzi naAbraham, right, chiteerera chaMwari Isaac, gwayana ranga wachabvunza rihandiwe iwewe. Uyo anondityisa. Dai wanga wari wafana wemazuva ano, ipapapa Abraham ndiye aibva ikoko asacrificwa. Ndiwe mudhara iwewe, inini ndife manje, iwewe kuda kundinyutsa. Hanzi zvikanzi mati kudii, zvikanzi Mwari ati iwewe ndiwe. Zvikanzi Abraham, Isaac akatenda
shoko ranga rabva kuna Mwari. Akati iye Mwari kana ataura handigoni kuramba. Yes. Nemhaka yekuti ataura hareve nhema. Saka ndopanoti saka batoita sei kunzi unzai tambo. Hanzi Isaac anorora pasi. Hanzi otenga kutora tambo dziya pastor. Achiruma nemazino. Oti baba zvaita here? Zvaita here baba zvaraita here? Hanzi achisunga so. Hanzi akabatsirana kuparticipata parufu rwake namutara wake. Kutenda kwa Isaac. Chinondishamisa pastor panyaya yaAbraham hakusi kutenda kwa Abraham asi kutenda kwa Isaac mwana. Yeah. Saka chishamiso hatisi pana Jesu akatuma Jesu. Asi chishamiso hasi pana Mwari akatuma Jesu kuti azofa. Chishamiso chiri pane mwana akabvuma kusacrificewa. Saka akubata banga kuti abaye. Hanzi ngirozi ndo painobva kudenga. Yoti Abraham rega kubaya mwana. Yeah. Ndazviona kuti unondida. Haunda kundinyima mwana wako. Munoziva ukadzidza Old Testament ukanzwa pese panonzi ngirozi Old Testament haisingori ngirozi nje asi ndi Jesu Kristu pachake. Ndazviona kuti unondida. Siya mwana. Tarira muchigwenzi umu mune gwai ririmo. Muri cheche yaMwari. Mukadzidza nhoroondo yeMount Moriah inokuudzai kuti pakatanga izvi Satani hachina kufara neMount Moriah. Takameka sure kuti paMount Moriah apapo ndofana kupa ramba ndakapamaka. Saka pastor kuno vanodzidza vanokuudzai kuti paMount Moriah pagomo irori ndo pakazogara also the city of Jerusalem. Ikava nzvimbo yainamatwa Mwari. Saka from Old Testament vanhu vazhinji vanga vakamirira for the promised Messiah. Sezvatinoona pana Isaac, Abraham naSara. Kuti Abraham akagara nguva refu asina mwana asanga akamirira mwana wakanga akapromiswa naMwari. Ndo zvakaita even Jesu also. Saka Jesu anobva pachapter 1 yaMatthew through Mandra Maria otogara nevamwe vanhu achitokapendawo achitoitawo mabasa ose. Chii chaakanga achidzikira pastor? Aidzikira mutadzi akagara pasi iwe neni pano. Dai Jesu asina kudzika, dai Jesu asina kuuya, dai zano iri pastor risina kuuya. Saka pastor Jesu akunopedza rwendo anoenda pamuchinjiko. Chii chinoitika mufundisi? Ukadzidza Old Testament yataurwa. Tiri kuona gwai richiprovidwa. Paifana kufa munhu, Mwari aitendedza pafe gwai. Saka nyasha dzaMwari hadzitangi muNew Testament, tadziona kuOld Testament. Meaning kuti Mwari anga aine zano rekudzikinura munhu. Aisa munhu muEden. Mwari anotiko peadventure munhu uyo anogona kutadza. Saka rega ndiise zano. Saka nyaya yekudzikinurwa kwemunhu was not an afterthought. Yekuti Mwari anoona munhu adona ozofunga ndoitei nemunhu. Nyaya yekudzikinurwa kwemunhu yakagara iri kuseri kwepfungwa dzaMwari. Saka vanhu vaiuraya makwai achimiririra Jesu pachake. Now Bible rinobuditsa pachena nguva yaJesu yasvika, ndavapatadza munhu kii dzeupenyu dzadonhera pakadzikadzika pekuti hadzigoni kunongwa neakasikwa. Zvaitsvaka akasika kuti auye ari muchimiro chaakasikwa kuti agone kudzikinura akasikwa. Saka anodzika Jesu ndobva abvisa bhati rake reumwari, ndobva adzika panyika inoi, ndobva aita 9 months ari mudumbu. Bhaibheri rinotsanangura Satani waida kukonesa zano rekuponeswa kwangu newe kubva Jesu ari nhumbu. Bhaibheri rinotsanangura Mary aita pamuviri chiJudha chaiti
kana mukadzi aroorwa asati aenda kumurume akawanikwa ane pamuviri aifanira kutakwa namatombo. Now Bible rinobudisa pachena Joseph anozviona mukadzi wangu ashata, but Mwari ngaavongwe nekutenda kwa Joseph. Kutenda kwa Joseph kunoonekwa papi? Kunoonekwa pakuchengeta nhumbu isiri yake. Ampoche chamwari. Saka now zvaifana kuitika, Satani zvaaitsvaka ndezvekuti mere atakwe namatombo, zano reriponeso rikone. But Mwari akachengeta zvakadaro. Jesu anozvarwa, ndobva azvarwa semunhu. Mai vake vachimudzidzisa kufamba. Mwanangu ita ndeye kuna dedi. Humanity ichidzidzisa divinity kufamba. Jesu akati hazvina mhosva, pane timu repaWestgate rinofanira kuti riponeswe. Saka humanity yaidzidzisa divinity kufamba. Jesu ndobva akura. Jesu achikura anoenda pabaptism. John anoona Jesu achiuya, anoti tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. John anoda kuramba kubhabhatidza Jesu, but Jesu anoti zvakafanira kuti rugwaro nekururama zvizadziswe. Saka Jesu anobhabhatidzwa. Pabaptism Mwari anodzika, Mwari Baba pachavo, Mweya Mutsvene anga aripo. Saka Mwari muutatu hwake wakadzika kuzowitnesa baptism, kuparidza kukosha kwerubhabhatidzo. Saka Mwari Baba vaivapo vakati, this is my beloved son, uyu mwanakomana wangu wandinodisa. Mwari mwanakomana anga aripo, ndava ndiye anga ari mumvura. Mwari Mweya Mutsvene anga aripo, ndava Bhaibheri rinotiko vakaona Mweya Mutsvene wakadzika senjiva. Saka the Trinity was present pabaptism. Saka kunyangwe nhasi panobhabhatidzwa munhu, the Trinity inenge iri present. Jesu apedza kubhabhatidzwa, Bhaibheri rinotiko Mweya Mutsvene wakamutungamirira murenje kuti atange mission. Satani anouya after 40 days, Jesu ava netsara. Satani anouya ndobva atiko, kana uri mwanakomana waMwari, shandura matombo aya chive chingwa. Vanonyora vanoti matombo anga achitori neshepi yechingwa. Saka the temptation was tempting. Jesu wacho aiva nesimba, kwete rekungochinja matombo chive chingwa, but rekutochinja Satani wacho kumuita chingwa. But anosiya zvakadaro. Saka Satani akurirwa, Jesu anotanga mission. Varombo vaiwana vhangeri richiparidzwa, vachiwana hope pameseji yaJesu. Vairwara vaiporeswa nekuda kwaJesu. Vasina tariro vaiwana tariro nekuda kwaJesu. But one day tinoona Jesu muPalestine, kunze kweguta paGorogota pakareizwa matanda matatu. Na ukadzidza pachiRoma vaishandisa mapunishment maviri. Kana munhu ane undunya but asingadi kuurayiwa, vaimurova. Imwe punishment yavaishandisa, vaishandisa muchinjikwa. Saka pakurova zvavaita, vaitora tambo dzine mazino vodzikanda dzomonerera munhu vodzidhonza. Pavanodhonza tambo inenge ichikwatanura nenyama. Jesu aonekwa asina mhosva. Bhaibheri rinotsanangura Jesu akarohwa. Mfundisi, handizivi kuti Jesu akarohwa sei, but Isaiah achinyora anoti iko kurohwa kwaJesu kwakativigira rugare. I don't know kuti Jesu akarohwa sei, but namavanga ake takaponeswa. Sesina kukwana vanoburitsa murume anonzi Bharabha, nekuti patsika dzechiRoma vaita amnesty, tsotsi raisunungurwa. Saka vanoburitsa murume anonzi Bharabha, ndobva vamumisa pano, ndobva vaburitsa murume anonzi Jesu, ndobva vamumisa apa, ndobva vadaidzira, tokusunungurirai ani?
Bharabha kana Jesu eNazareta. Vanonyora, vanotiko mademons, ndo akatanga kudaidzira, akati sunungurai Bharabha. Saka kunonzi demons in human form dzakadaidzira, dzikati sunungurai Bharabha. Zikazi toitei naJesu. Vanotiko Jesu ngauraiwe. Aitei Jesu, mhosva yake haionekwi, but vanodaidzira Jesu ngauraiwe. Chavasina kuziva hama dzangu ndechekuti Jesu anga atotanga basa rake rekusunungura. Ndava Bharabha paakaonekwa nemudzimai achisvika kumba, mai vakabvunza, mabuda sei nhai baba? Anotsanangura, ndabuda nemhaka yaJesu. Vanhu vemumaraini pavakaona Bharabha achifamba, vachizati itsotsi raifanira kufa, vanobvunza Bharabha, wabuda sei nhai Bharabha? Anoti ndabuda nemhaka yaJesu. Saka Bharabha aifamba achiparidza, Mwari ngaavongwe, I have found a replacement. Mwari wokudenga ngaavongwe. PaWestgate zvivi zvedu zvatakaita zvaifana kutiurayisa, Mwari ngaavongwe, tasunungurwa nemhaka yaJesu. Saka pamuchinjikwa papa ine varume vatatu. Panga chiverenga nyaya chakubira varume vatatu vangomira apa. Panga chiverenga nyaya iyi mufundisi. Pataverenga nyaya iyi kunonziko simukai muye. Vakatakudza muchinjikwa, ndobva vavaradzika, ndobva varovera muchinjikwa. Vakarovera kune rumwe rutivi, ndobva varovera kune rumwe rutivi. Mistake yavakaita yaiva yekusimudza muchinjikwa. Dai vakasiya zvakadaro zviri pasi, dai zvaiva nani. Vakaita dambudziko rekuisimudza. Ndava Jona achinyora, anoti saMozisi akasimudza nyoka murenje, naizvozvo mwanakomana womunhu achasimudzwa. Kana mwanakomana womunhu asimudzwa, vazhinji vachakweverwa kuruponeso. Saka vakaita mistake yekusimudza muchinjikwa. Nau ndanga ndichiverenga zvikanzi pachiJudha pairovererwa vanhu, aiswa pakati ndiye anenge ari chief sinner. Muna kunzwa hivi? Saka kunonziko machief priests akaenda kumaRoma airoverera, akati uyo muchinda uyu muisei pakati. But hamuna kuona chishamiso cheruponeso. Kunonzi pavakaisa Jesu pakati, they were drawing him closer to these two sinners. Ndavade vakamuisa kwekupedzisira, angade aenda kure nesina uyu. Saka pavaimuisa pakati sachief sinner, they were drawing him closer to the sinners. Saka masinners akapiwa mukana ari vaviri ekuponeswa. Nasi paWestgate vatadzi vari kupiwa mukana ekuponeswa. Saka masinners akapiwa mukana. Kuna sina ari, kuna sina uyu. Jesu ari pakati. Now, Bhaibheri rinotsanangura avanga achitori nemhosva. Saka umwe anoti iko, uyu munhu uyu haana chaakatadza, isu takatadza. Kosei iye aiswa pamuchinjikwa? Anobva atiko, Jesu mundirangarirewo muumambo hwaMesiyasi. Panobva paita uyu anobva atiko, anojoina ava vanosheka. Anoti iwe unozviita mwanakomana waMwari, chizvisunungura iwe nesuwo. Saka musi uyu pane vanhu vatatu vakafa zuva rimwe, vakafa almost at the same time, but they died differently. Mpocheche yaMwari. Vakafa zuva rimwe, vakafa almost at the same time, but they died differently. Nemhaka yei? Uyo akati Jesu mundirangarirewo muumambo hwaMesiyasi. He died to sin. Uyu akatiko akaseka Jesu, he died in sin. But uyu aifa uyu, he died for sin. Saka uyu akafa kuchitema, uyu akafira muchitema, uyu akafira chitema.
Now uyu atichamuwanu. Akatofa muchitema, akafira chitema zvikatokwana. Hakuna zve achazviita. Ndo zvinosiyanisa Christianity nemamwe mareligion. Nemhaka yei uyu akafa akamuka. But Siddhartha Gautama akatanga neBuddhism akafa hana kumuka. Uyu akafa akamuka. But Muhammad akafa hana kumuka. Uyu akafa akamuka. But Laos akatanga neTaoism akafa hana kumuka. Uyu akafa akamuka. But charwe nyakasikana chaminuka changamira dombo muroshi vakafa vakatanga neindigenous religion havana kumuka. Kana paine muchinda wando respect ande uyu ndavandoda kutenda kuti Jesu paaifamba akakomberedzwa navanhu. Saka iri ropa raishayawo mukana wokuindawo pedyo naJesu. But now muchinjikwa amusededza pedyo naJesu akati handireki kushandisa mukana. Muchinjikwa wandiudza pedyo naJesu handireki. Madisciples pada airambidza vanhu kusvika kuna Jesu. But now madisciples ahapo takarembera tiri pamuchinjikwa. Muchinjikwa wandiisa pedyo naJesu, regai ndishandise mukana. Saka muchinda uyu akashandisa mukana. Kana pane chinhu chinondityisa pamuchinda uyu, akaona Jesu ari wiki. Jesu anga akatarisana neguva asisina simba, ropa richiyerera, but maari akaona upenyu. He believed in a weak Jesus. He believed in a dying Jesus. Jesu anga ari pa point of death. This man akaona mupenyu mumurume aifa. Chinondinetsa, this man believed a dying Jesus, but at Westgate they don't believe in a resurrected Jesus. Jesu akatomuka vamutendi. Asi uyu aitenda muna Jesu anofa. Kana pane chandofarira pana Jesu uyu, ane simba rekuponesa even at his point of death. Asina simba, at his point of death he had power to save. Saka Jesu akamuvimbisa paradise. Ndoda kuudzai vana vaMwari, mikana yakawira vaya pamuchinjikwa, but nhasi mukana uri paWestgate. John 3 verse 16 ichinyorwa inoti, for God so loved the world. Amuna kunzwa verse. For God so loved the world. The world yairehwa is the world of humanity. Tine the world of fallen angels and the world of fallen humanity. Mwari akutevera anotevera the world of fallen humanity, not the world of fallen angels. Zvaiva nyore kwaari kufollow the world of fallen angels. That a third of angels yakadona. Saka zvaiva nyore kuti Mwari atevere maangels. But haateveri maangels, anotevera vanhu vakadona. Ndo zvinoratidza rudo rwaMwari. Zvikanzi, so that he gave his son. Jesus was not sent, he was given. Mukaritsvaga muchiGreek, the word gave ranga riripo. In other words, he sacrificed. Muri muchishona taiti wakachekeresa. Wakachekeresa mwanakomana for the sake of the world. So that whosoever ndo pandoda. Kana uchiverenga Bhaibheri pane mawords atoti silent verses. Ku theology wanda nenyaya. Saka kana uchiverenga John chapter 3 verse 16, the word whosoever ndo renyaya. Whosoever rinoreva kuti ani nani anotenda. Ani nani. Hatina mati Mwari ane salvation iri limited mu Africa. Kana veAfrica vakatenda vanoponeswa. Ani nani anotenda. Inoreva kuti iko kana veChina vakatenda vanoponeswa. Ani nani zvainoreva. Inoreva kuti veEurope vakatenda vanoponeswa. Kana mhombwe dzikatenda dzinoponeswa.
kana n'anga zikatenda dzinoponeswa, zvidhakwa zvekirango zvikatenda zvinoponeswa, vakapinda muhomosexuality vakatenda vanoponeswa, mapresidents akatenda anoponeswa. Whosoever believes. Whosoever believes. Religion yedu indigenous religion, vamwe havainzwisisi zvayaitwa. Yet the objective of living is to become an ancestor one day. Purpose yekurarama mu indigenous religion yava kuti uzova ancestor ugogamuchirwa kuchivanhu. Saka zvaita kuti ugamuchirwe sei ancestor. Number one, waifana unge une mwana. Hamuna kundinzwa. Kuti uzonzi iwe unokwanisa kuita ancestor, waponeswa in the world ye ancestorhood. Waifana unge une mwana, boss vaiti munhu ane mhuri anogona kunzwisa kuzodzoka achichengeta vana. Saka zvaireva ndezvekuti vaifa panguva iyi vasina vana, vaifa vasina tariro. Vaifa vasina kuroorwa, vaifa vasina tariro. Yaiti zvakare kuti munhu ugamuchirwe mu ancestor, unofana unge une munhu ma-rituals ose aitwa. Ndosaka vaita all the rituals up to the home bringing ritual. Kunonzi kurova makuva. Vaiti kana iwa wasina kuitwa, haugoni kugamuchirwa. You become a wandering spirit. But Mwari ngaavongwe naJesu. Vasina vana vakatenda vanoponeswa. Mwari ngaavongwe naJesu. Vasina kuroverwa makuva vakatenda vanoponeswa. Mwari ngaavongwe naJesu. I always wonder, dei anga asiri Jesu nemuchinjikwa, konherera dzaizoita sei? Hopu dzaiwana kupi padzaishaikirwa navabereki? Dei anga asi Jesu nemuchinjikwa, varoyi vaizowana kupi tariro? Ndava pavanenge vapinda mukuroya vakuda kuzvisiya, vaitadza nekuti vaishaya simba. But Mwari ngaavongwe naJesu nemuchinjikwa, nekuti kunyangwe varoyi vane tariro. Mombwe dzaizoita sei? Ndiani aizobvisa havi yeupombwe dei asi Jesu nemuchinjikwa? Mwari ngaavongwe naJesu nemuchinjikwa. Navanyango vakapinda muupombwe, vane havi yeupombwe, vakauya kuna Jesu anobvisa. Mwari ngaavongwe naJesu nemuchinjikwa. Kuvanenge vapinda madrugs vaizoita sei? Ndavanotsanangura madrugs vanoti ane addiction yekuti kana munhu adhakwa nawo anenge achibvunda anoshaya simba. Ndiani aizovapa simba rekusiya dei asi Jesu? Mwari ngaavongwe naJesu nemuchinjikwa, nekuti whosoever believes should not perish but shall have everlasting life. Ndo benefit yekutenda. Ndoda kunamata neumwe munhu pamuchinjikwa ndo pane upenyu. Ndosaka vaimbi vaimba vakati Jesus saves, Jesus saves. Jesu anoponesa, Jesu anoponesa. Vanhu vanosara vane nyaya dzako, but Jesu anenge atotanga upenyu hutsva newe. Ndoda kunamata nemunhu anondoda kumbotirirawo Jesu. Wakaedza zvimwe, wakaedza maprofits zvikaramba, ukaedza n'anga zvikaramba, but you want to try Jesus. I want to pray with you. Kana uripo, ndoda kumboedzawo Jesu. Wakaedza zvimwe zvikaramba, but ndoda kumboedzawo Jesu muupenyu hwako. Ndava Jesu anodzima zvakare, otanga upenyu hutsva nemunhu. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura. Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma. Jesu aponesa, tumiranyi panyanza. Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi. Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa. Kana vari panyanza, pasiridza zorinzwa. Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo. Jesu aponesa, neupenyu nerufu. Jesu aponesa,
imbanyine kupfa wam moyo unodamutsa imiranyi paguva Jesu aponesa ipa izwi pamwe yam Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakoneninga viore kukurira Jesu aponesa ipa izwi pamwe yam Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakoneninga viore kukurira Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakoneninga viore kukurira Jesu aponesa viore